Kadang kita bicara apa ya? Ini kan cukup. Ini boleh mau. Mari baca. That is the order. Alright. So Steve na film ndana mko. Saka wali kubia. Yes. Wanamkoma kwa wewe wanaanza titari ndio mwananza kusema hiki. Awada mtu wale. Awandia na ndio bakuja. Kujua kwa. Alright. Saka wanamkoma utara wana wa kuna mamwishitirika. Abo na pani kutanga ndio kutanga nyumba namba 3 number 3. Okay. Alright. Saka za tunaita why say pa 21 mwa mwasa mwana to wengine. Yangu kuna wanao kawaida si asipo. No, hizo amneza ba. Musa hizi zikuza wanakuba kala wa. Mulweso mufound angari panapa. Chibe amasi yamanyolesa hapa. Wanwese okusamunwa ndio wawese wouya. Because chatisingadi ndicho kuti mufamba muri yona baboko nemnina wakune anzanzawo. Zvamuno urwere azviga muri chiki kumhuri kuza kuti chinhu chenyu. Saka muri mimi kana muri one family ka mese chingave muripo mongozwa kuti chini ichi tanzi dambudziko redu ndakachakati. Dambudziko rogadzwa roita sei? Ukaningira mudaro ino. Wese wakataurwa patakaita kunyoresa pakazi kubata kubata kuti imba. Saka azi wese chanyoro kuti wese anofana kudini. Wese. Right. Saka chinyoresa mastatu muitiro ngasangana kuswesana 21. Because kuti wa mwasiku. 21 pana swesana. Yakatesana hiyo. Anopamba 21. Yes. Because kaita nini apana tita Istanbul. Because pana nozo wewe fika mtamba kwa. Uyo zakeme uyaba na mambo wako. Itaule yako. Hapana. Zakeme kana changamia. Ndiani. Ni beauty. Beauty. Nini? Chija nita beauty. Ndakafa wali sina kumira mwisho. Wakaolewa ndiani. Ucheme beauty kana changamia. Chinyarara. Taura nini? Wakaolewa ndiani. Wakaolewa ndiani. Wakaolewa ndiani. Wakaolewa ndiani beauty. Imbobuda mzo wafunge. Beauty. Kuna zaka kana changamia. Yeye unozwika sei. Taura. Wakaolewa ndiani. Uruchika mtaura. Azuri muno. Uri pana mabari. Uri pamberi muno wacho. Uri pamberi muno wacho. Oi.
Unombotaure. Ini unombotaure. Kutanga muno. Ndakabudilwa nasi. Alright. Ende pane murume ari panzamo. Ende naye panzimo. Ambobatsi utata uri. Ende panzamo murume. Next. Dojipondora jeje. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora jeje.